tinofanira kunge tichiteerera zvinotaura maexperts like madoctors nezvinotaurwa negovernment. Government haitedze maparties. Iri kuti government munhu wese ngaagare kumba asangosangana-sangana nevanhu wese. Mabanks izvozvo izvi like bank riri panapa rakanzi Tempsiro rakazara nevanhu mutaoni macho namazara nevanhu kubva nhasi. After 2-3 days vanhu vaakungonakirwa nokungouya muno muHarare vasina zvavari kuita. Matsamba vanhu vaakungofotokopa vaakungoita zvavanoda nematsamba acho. Tiri kuti system yakashandiswa negovernment ka haisiri proper chaiyo chaiyo. Government ngaiwe ne a certain place yokuti izvo kana yaauthoriza vanhu kuti ngavapinde mutaoni matsamba ayo ngaaite logo rokutadza kuti iri bheji iri rakaauthoraizwa negovernment. Because vanhu vaakungoti izvo kana angofunga wangonyora chitsamba kaofisi pake aakungonyora. Then toenda kumasecurity forces kwacho futi police iinenge iri kuita linyendi stereke nevanhu. Because mota dzaakupinda dzakawandisa like tapfuura neku nekunational heroes ikauko. Mota dzanga ichingopinda tapfuura futi nekuchitungiza uko mota dziri kungopinda ngavanyatsokuwa nesystem yekuita kuti tsamba inonikwa kuti yabva kunaani. Mabhengi ndaona mabhengi akavhurwa vanhu vakuwandisa mutauni saka chinonzi lockdown chochitisazi kuti zvakumiraka. Ende nezuro ndakaona mamani change kupakabvanu vari kupinda mutauni. Ende kune vanhu vari kufamba netsamba vofotokopa vopanana vanhu vakawanda saka tokumbati government tibetsa majeyo vamwe avavasisina isu sitirina tiri kuya pasi vaiva vanohasla ndovapa nguva yakaoma asi zviri nani kuchengetedza utano pane kuti munhu apinde mutaundi kuti tiungane vanhu tife.